Alright, I'm done. Teva taruminga chaitezvi ndiwe tevechowa makoni ndimi kana chitara muno mutara mchi makasimudza izvi kuti weswa rusero wanzi sa anozoti anozochangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huya tikurukure zviri kunetsa mumusha nenyembo dzako pane maridare zvaitwa utaraizvazvo ndecleva taruinga chaitezvi achitara napepechuwa makoni ni mudani. Taura tinzwe taruinga ndoti pamusoro emambo chete muno uyanda kwanza mudari nauye mwana wangu apfuura nenzira dzekuzviuraya mushure pfuura anonzani mwana wacho Mildred okay achizviuraya nhumbi dzake dzakagowewa asati asvika kumusha ari kunokwanisa rume ndonyaya yandakaisa mudare kaisa nyaya kudare ndinzwisise kuti zviriko here kuti nhumbi dzemunhu asati aradzikwa ari uchiri munzira kubva postmortem yaitwa dzinotenderwa here kugowewa ndonyaya yandakaisa mudare. right izvo zviri kutaurwa hanzi makagowa nhumbi dzemwana wangu akazviuraya asati asvika kumusha. kumusha kwaifanira kuenda nekuve kumusha kwaifanira kuenda nekumidred muno masakwe kudowa nyaya iri kutaurwa nhasi inyaya yakaenda kwaChief Kadzungu ikapera ndikabhadharisa. Handizivi kuti kunoku ndo zvataurira iri. Ndakatobhadhariswa naChief Kadzungu Ishe Kadzungu takakura zvisipo saka Ishe Kadzungu tikatoenda nawo ende ari kutaura yasi chaitezvi ihanzvadzi yemuroora wangu ane mwana akafa. Handizivi kuti akamirira sana
anonzi Mudhani, mwana wehanzvadzi yangu. taona makasimudza roko ndinoda kuti ataura uyu akamirira sekuru wangu hawapo. Ipapo ndaita sei ndatenda wanzi nyaya yakambotongwa yakatotongwa ikapera. Pakaita chiripiso chakaripwa na awa nditete wangu nibaba wangu. Saka nyaya yakatotongwa, tete wangu wakaita sei wakaripa. Ini ndini muridzi wemusha. Kana ndakutaura ndakaita chikadziko chakaitika chekuti ini ndiri kuiga mwana wangu unenge uri bhizi, unenge uri kumakuwa, unenge uri kupi kuti mwana wako aradzikwe, wozonzwa unzi nhumbi dzemwana wako dzauda kukanda dzagoyo. zvinonzi hanzi makatoenda kwakadzunge ikatongwa. Ndosikati takazonoti chikadziko chakaitika ichi chakazonondiendesa ndapedza basa rese iri. Handi muri kundiona ndiri mwana mudiki ndiamira ini ndini muridzi wemusha, ndini ndinogara pamba. Tete ava pawakauya pamba hawandaunza kuti dambudziko chii. Vakangosvikira kumba kwangu nenhumbi dzemunhu. Pawakasvika wakabva wagowa nhumbi dziya dziya. Ini ndakatodzibata ndakadzimirira ndiri kumakuwa. Ini ndini muridzi wechinyi wemusha. Ndakatozonzwa ndapedza kuiga mwana wangu kuti nhumbi dzawa isa umu ishoma, pane dzimwe dzatakurwa. Handi kune mbozha nhare iriko mazuwana. Pandafona ava ndo baba waripo, asi ndoti mukwasha ane mazvinzwa. Mukwasha kwaakabva chaakafambira akangouya agowa nhumbi. Ini chikadziko ichi ini semuridzi wemusha ndakadaidza ndikati wese wemusha uyai timbonzwa kuti chii chaita kuti uyu. Ndakatodaidzira riri shoko, iwo vanga varipo. Ndakati uyai mese ana Mudhani isitirana chirando titaurirane kuti chii chambozoita kudaro. Ndiri kufamba nechinyi nenyaya. Pandakadaidzira iri shoko, pandakazosvika kumba hapana andakaona. Ndakatozonzwa munzi tete wagowa nhumbi. Wawakagowa nawo mutumbi wanga wari munzira. Mai wangu wanga wasipo, ndo wari kunzi wakamiririra. Mai wangu wakatoziva wachindibata nemhosva kuti magowa nhumbi sei ini ndiripo, kogumbeze rangu riripo. Ini ndaisazviziva kuti ndo zvaita sei, ndo zvaitika. Pandakada kutsvaga kuti ndo zvaitika, ndakabva panguva idzodzo semuridzi wemusha handidataura ndikati ndini muridzi wemusha. Ndakabva ndabata runhare. Tete magowa sei nhumbi ndikati ndichaya nadzo kupera kwemwedzi. Ndikati ipapa apa handichagoni. Ini sekudzidziswa kwandakaitwa nababa wangu handina kuudzwa izvi. Ndakanzi kana munhu afamba nenzira izvi paradzai nhumbi mobva makanda zvese ipapo. Ende ndo zvandaedza kuita sei. Asi pandakanobva kumakuwa ndakatonzwa ini ndadaidzira shoko rekuti mirai mese ana Mudhani vanani, ndichitosanganisira kuti ava ndo tete ndo baba. Baba waita sei wasara, asi ndoti ndiye mukwasha. Mukwasha akasongosvika akandimhoresa, hana kuombera kana kundiudza kuti dambudziko chinyi, panoda kodzi panhamo, panoda hupfu, panoda chinyi zvekushandisa. Hana kundibvunza. Paakagona kunosvika akakunosvika, paakasvika ndo pakaparadzwa chinyi nhumbi. Ini badati ndakazozvinzwa ndapedza gozi
handikune kuchimhanisana nekuti kumhaniswa kawo nekuti uyo aradzikwe aende uko. Ndakatozonzwa chinzi nhumbi dzaparara pandakasvika kumusha nchibva kumakuwa ndo kwandanga ndiri, asi pandakamhoresana naavo hawana kundiudza kuti chii chaitika, wakandipfuura. Hawana kuzondibvunza kuti mwana ndibaba ka, hawana kundiudza kuti mwanangu chii chaitika, chii matambudziko aitika, chii chaitika. Hawana kundibvunza, wakangosvika wabva wabvowa nhumbi. Ende pawakasvika pakagwerewa chii, ndo patakazoenda kuna mambo, ndo pawakazoti ndakagoverwa. Ini ndakatogoverwawo, manzwa zvawabhadhariswa, zvawakabhadhariswa kwani kwaishe, handiri kunzwa wakabvuma nyaya kwani zvawabhadhariswa, asi wangova kuti ndakagoverwa zvakatobhadharwa futi zvakangoenda kuna ishe kuna ishe bhozi. Ivo wangova kutsanangudzi ndakagoverwa nevanhu vakauya vawanzi kwaishe ungagoverwe, iwe ungagoverwe nemunhu angobva angobuda muizvi zvaakutonga nyaya yedu here. Ndopandinoda kumbobvunza kuti madzimambo kutonga nyaya jesasinda handikunzwa nyaya ndiri kutaura kuti abva padhoa akatonga nyaya iri munhu. aiwa nyaya yenyu yajeka saka ndogumira kutaura ndamira kutaura. imimi chamakasvika muchigoera mbasha chii, muchimhanya kugoera mbasha chii, chikonzero pamune chikonzero? ndoda kutaura chokwadi changu, dai ndikanenererwa sei, asi chinhu chechokwadi. Ini ndakasvika vakomana vari vairi vangu vari pansi, mandiona kuti nzvimbo yandofamba nayo pasi chaipo problem, nziunge ndirumba kwangu ndanyatsozvigadza zvakanaka. Asi ndakavati pindai mumba, ndikapinda mumba memuroora wangu mai wemufi, ivo havana kuzouya. Uya achibva meno kwaibva iyeyo regera taure akabva ndikamuti nai vakomana uyai, tikanzi tete muri kuzviona kuti ndiri bhisi. Ndakanyara pakaita vanhu vakataura, vanhu ivova vakatoribhiswa kwaishe kadzungu. Wakati wandei umwe wacho ndisara pawana akamisikidzwa nevekumusha kwemuroora wangu paakashaya. So zvatiri kuti mubvunza musati makupindura kuti aiwa ndikuda kuti ndikutaurirei nhoroondo yataurwa kuti makagowa mbatya. Ndo zvatiri kuti chinangwa chenyu chekugowa mbatya, munhu asati arara, munhu asati aradzikwa, munhu asati ende mbatya dzemunhu azvisungirira. Munoziziva imi muchiungwe muri mumungweka imi kuti munhu azvisungirira, mbatya dzacho dzinosungwa dzoigwa nechii, kuita kuti mamhepo asaramba achitenderera. Zvese izvozvo imi mosvika mogowa. Ndo zvatiri kuti chinangwa chenyu chachiri chii? Ndakandisina chinangwa. Mogosaya chinangwa sei? Imi sekukura kwamaita harusi rufu rwekutanga uko. Tichiona kukura kwamaita uko makundofamba nemudodzo kuratidza kuti machemberi. Nhumbi dzinogowa sei pachiungwe? Ina handina kugowa mbatya imambo. Pane vanhu vandakapinda wakanditi tete mbatya dzingapatsanurwi muri kukicheni kwamuri, uyai mupinde mune mbatya dzemwana. Imi mobvuma manje, imi zvaika, imi mobvuma kuti mbatya dzigoyo, matodaidzwa kuti pari kutoda kutogoyiwa, imi mobvuma. Zvagara zvakanaka iro. Zvakanzi pindai mumba, muri kuda kuunganidzwa mbatya dzemwana wenyu. Ndapinda imomo, it was a problem kuti ndikwane. Pane mukadzi akatozondibata ruoko kuti ndipinde, pane stepe hombe. Ndikasvika matowo nevanhu vakanga varipo, vakadzi vanosanganisira vandati uya sara pavana anonzani saraka handicharisi sara pawana akabva akati tete batai hembe 1 pahembe dzemwana wenyu muise paruda kuunganidzwa hemba
ndakatora hembe ndikaisa ndikadzokera kugara pasi. Ndagara pasi wakaita wachitora vamwe vachibvunza anonzi mayaya mawigi mawivi Brazilian wivi ikashayikwa. Wakati inini chete munofanira kuchiurira wedhi yangu dai vanga vari munhu. Ndakati idzi imbatya dzemunhu azviuraya, ndikanzi chiurirai tete. Ndikati ndogochiurira sei? Chekutanga inhandipfekedzani nemwana ane miri mudiki. Chechipiri imbatya dzemunhu adini afa nekuzviuraya. Ini kwakuchinzi aiwa chiurirai. Ina handina kubata ndiro ribhegi ramuri kuona izvi. Mbatya dzakaiswa umu dzakaiswa nemaoko evanhu iwavo. Mwana musikana idzo dziri mubhegi ndo dzamakapuwa, dziri kusanganisira nedzakasungwa ndo dzamakapuwa here? Dzirimo dzamakapuwa. Dzichinzi tiri kudii? Uri kuchiurira. Kuchiurira kuita sei? Wandipa hembe tiri kuchiurira kuita sei? Asi hazvo mama kare ramuri kunditongesa iri rakapfuura ndakaribhata. Aiwaka nai chingobvuma kuti ndakakanganisa kwete kuti kukanganisa ndakakanganisa nekuti mutori inzwa izvi nekuti mutori nehembe dzemufi akazviuraya dzamutori nadzo mubhegi dzamakapuwa mukatoenda nadzo ndikaenda kwakadzungi. Aiwa akachikwete sikaemende nadzo kwamakuru. Amai nani kutaurire kwamutaura ndekwaishe kunzi kwaishe kadzi mambo wane madzita akafanira 58 wari pasi pawo. Saka kana nyaya yabva kwaishe yamuno zvekwaishe kanganwai takutotaura zvemunhu because wari kuramba kutongwa kwakaitwa nakadzunge wari kutaura kuti kadzunge akatopuhwawo sandizvere akatopuhwawo futi zvemufie sandizvere zvamuri kutaura ndo zvawataura ndichinzwa dzazivai vakaura kuti hapana chiri kutongwa apa kana kadzunge wacho akatopuhwawo zvemufi futi akatonyangadza nokuti akatoti auye futi mudare muno shekadzunge vakanyora tsamba iripo pabharo iroro samanisira akobvaruka ari kutotsanangura kuti ina handina kunge ndakajekerwa nazvo, saka ndaita mutete pairi ndakuituudza mberi kwamuri mambo nyaya iyoyo kuti munyatsoinzwisisa ine rati ine kakukumana mukati. Ndo tsamba yake akanyora irapo akatacha kuti uye kuno mberi kwamuno tatendana. Ndo pananga ndichada kusvika pangari zvese izvi zvaitwa izvi hunge pakakanganiswa. Chii chiri kunetsa izvi chikunetsa ndigotaura ini chinondinetsa ndechekuti inini imba yangu ndine mukoma wangu akazvipfuudza nenzira iyoyi, hanzvadzi yangu yazvipfuudza nenzira iyoyi, sekuru wangu ari kupropota vanova gushumbwa wanga vari kutaura kuti gushumba iwavo kuti sei nzira iyi, sei muri kungoshandisa bhozi ini baba wangu vanga vane barika iri kunowa kwamai guru nowa kwamainini isuwo kwamainini tapera vanhu vairi vari kufamba nenzira iyoyi. Zvoti pandakaisa musikana uyu ndakaisa futi mumwe mukomana nenzira iyoyi, saka zviri kunzi pamakagowa nhumbi chindipaiwo jereramu. Saka ndakuda kuti sekuru wangu kuti chindiripa iwe imi pamakagowa nhumbi idzi. Ini ndati muri kundiona ndiri mwana mudiki, asi ndini baba wemusha, ndini ndiri pamusha. Saka ini ndiri kunanga zvese zvipi izvi. Handi muri kunzwa madzimambo zvandiri kutaura, handi muri kuona ndiri mudiki, asi ndini baba wemusha.
ndikutotya uyo atori mufana kwayo ndikutotya ndototera pane uyo akaenda ini kutotya hana yangu utorwa saka tayakuro ndimutiasire paka achangamira ndikuona kuti maonero angu panyaya iyi kuona sekunge wamwe wacho wese wari kutaurwa wane ruoko rwakapinda pambashenzi ndaiona kuti wakadaidzwa wese semhuri naishe wacho wese waripo nyaya yekumapeto kwayo ida kuenda kuseri kwechuru nekuti nhumbi dzemufiye dzaisafanira kunge dziri kutenderera nenzira iyoyi dzaifanira kunge dzakapaiswa pamwe chete nemuridzi wadzo wachiri kufamba nadzo mumaoko saka dariri ndinoona kuti rinoda kupedzisiro raenda kuseri kwechuru changamira makakwana here kuti muende kuseri kwechuru saka ngawaende kuseri kwechuru aende kuna ashire mukomana ari kutaurwa kunzi akazvifuro ndakanga toroka totiti iwo sekuru wakamirira sekuru wakangowari baba wemukomana wakange vari mai wemukomana wakange vari iwo sekuru pakaitika izvi zvekuzviuraya wakambobvunzawo here mukuwasha wangu anoyo hanzvadzi yangu mukuwasha wavo anoyo hanzvadzi yangu kuti kochiitikwa ichichi ndo zvacho imi kana mosvika manje mogowa mbatya motofamba nembatya dzemufi munoziva imimi kuti munhu afa chiwanhu chedu chinotaura kuti munhu iye anoigwa nembatya dzake kuita kuti mweya uyu usafuke futi kune chiwabhenyu hamuzvizivi here endai hatisati apedza nyaya tiri pakati kana kutanga ndofamba hangu nembatya dzangu endai nadzo hatiri pakadzitora here but kukura shuwa kwamaita mungagove mbatya dzemufi muchibvuma kupuhwa mbatya yemufi here daini hamuoni kuti mune muri kushura vanenge vaine mhepo chasangana nadzo